from reggae music. And now we got local artists. And this is going to be the platform to showcase them. Show us your best skills. And I got two artists in the building. Until 7:30, you tell us who was the best one. We take the best of the pick. And then we make a plan for them. Exposure is what we galang so and do it. Galang so and do it. That's how we're going to do it. I got one artist called Brooklyn. He's coming from Norton. And I got another artist from Mufakose. Lodza. Mujoma. Apana pressure. He pressure bedzi. So right now, ladies and gentlemen, Takaenda, without any hesitation, without any problem. We start with Brooklyn, Outah, Norton. Tell me what you think of this artist. And we're going to start with Jet Rhythm, produced by Cymplexy. Yo. Shima Wolf, Shima B. Live performance. Watch I know da Italo Gina Cloud Kungi Jim Cloud Van Dem Shima Wolves shut up in the ram game Kuno Kuboisi eat Tentaskele Mazimba that into your young Senemuso we never stop Tovarova chop Tindova Nema Fist Tinema Cook Tisu Tovamiza Muto you Wema Popo Kuriku Cheti in Vandi Gaza Watcha Brook I was born as a champion in there is a champion the Tinja Patani Kunge Chameleon Apatova Rovera Chin new curriculum. Brooke, I was born as a champion. Nini, there is a champion. Notinja patani kunge chameleon. Apatova rovera new curriculum. Pandashika Brambuda medical kit. My lyrics mentally, physically fit. Your imba tanso and the imbijiti igaroziva boys. Jova karira papiti. Das tango masati brang man sit. Kutukama wolf sikushaya activity. Pandazika paneta force of gravity. Dini, Dobasi Yavaro one a so Brooke, I was born as a champion. Whoa! Yeah man. One for one. Yeah man. Right now we are going to pull up the rhythm. Me DJ. I'm going to pull up the rhythm. Lodza, Mujoma, Uno ready. Are you ready, Fire? Brooklyn dog and I'm Buram Saga. Boss now not face I can go. Yeah man. Attack them up! When it's a man original again, again, never to them. Trixie beats we not stop to release. These are the thing we are making the hits. Boss Bingu Vasikanda my streets by Isa Pintane Sakachimbo Tagaling. So feel a pattern, feel a meditation, feel a mapas and a kind of vocation. Paneva Dagusama Pusa Foundation, the Vasikanda don't put them destroy the nation. Vadagusama Misa Ani, Kasiva Kanye Pero Kutiriva Kundikani, Amenochi, say Vasinga Kuzikane, but not the Star FM, Kano Jamba Bangani, Panindo Batamai, Fotira Pit Keeper, Magomandruma Batonge goalkeeper, who can't want that, they one of them so, Otoziva Gutia Totanga Matigong, once and what, Jaja Varare, Jaja Vaskamun and the Jaja Vakare, Vaida Gutindisare, Marivania, Ukabani Sapakare Paye, Star, Jaja Varare, Jaja Vaskamun and the Jaja Vakare, Vaida Gutindisare, Marivania, Ukaban, Patakanga Shemakita, Pana Embotinswa, Quimbata Imbapata Pana Kwashashika, Kangasina Sita, Pana Embotiziva, Asinasi Unota Guchambo Patori, Tonekuti, Takagati Dangoma, Patiranga Rishoma, Mafanzi Yakafona, Kunemasi promoter, Vakava Bandispota, Vakadisa Poposta, Chingonas, Pasta FM and Dago Popota, respects. Ranyam Fura Banoti. Crazily insane. Okay, that's the Jet Rhythm. So 0775 897 897 897 897. That's the WhatsApp number, right? Tell us who you think. Outah 0775 897 897. The last artist was Lodza Mujoma. And then we got Brooklyn in the building as well. And right now, we're going to switch it. And if time allows us, I'll give you one extra because next rhythm is a kill and destroy. Next rhythm is a kill and destroy rhythm. Kill and destroy. From Cymplex. Uno ready. Man. Are you ready? I'm ready. Man, but I didn't say it in easy. Takaida. Isho. Yeah man. Shima Wolf, Shima Beat, Matonji Pindira. Brooklyn.
ndati ndini ndanetanzo pin code mangoma kusimba ungenisa nati boti netipo boys ndovatenda god ndakadzidza chiyedza kwetekili 40 sau zvapindira zvemawolf zvemabeast gore rino ndaputa ngeflower yeswa east handibvi Harare ndobva mash west terera chingoma kani ichi tine tesau zvapindira zvemawolf zvemabeast gore rino ndaputa ngeflower yeswa east handibvi Harare ndobva mash west terera chingoma kani ichi tine tesau ini ndinotobva notoni traimoti nditendere jumbo reprotoni mama ndichikura anditite mutikoni patinda murasta handibati pekoni ndanetsa mune rangu rokeshani hanzi ndiwe uri panumber 1 position ndavashandisira kaonifomeshani hanzi ndiwe mpana 1 ane solution wachano ndakupinda kunge rasha paukraine zvekuataka zvekutopfura Putini mangoma ini ndine hobo machinery ndotokanda mabhomba nekuti ndiri artillery ndakupinda kunge rasha paukraine zvekuataka zvekutopfura Putini mangoma ini ndine hobo machinery ndotokanda mabhomba nekuti ndiri artillery chabva ndotoni kwete Moscow chobika zvinonaka toita mabiko vamwe ndivo vaiti zvoenda nepiko zvane mavara kuita kunge pipiko. Hold on my DJ. Yeah man. World class. Norton versus Mufakose. Yeah man. And we want your votes to come through 0775897897. Send them WhatsApp and then you tell us who takes it this weekend on Clash of the Titans. So right now, we've got the Kill and Destroy rhythm. Lodza, Mujoma, take it away. Yeah man. Well, attack them up. Okay. Ndavaita sick. Vese vamecha kuzvimba ndiri kupopa unge popo kwazvimba patinoimba panoda vakasimba zvakatooma unge chibage chekukazinga dzedu ngoma dzorira kumaguta nengoma zvikavata guta gesa mafirimu andinoshuta nevakarara ndinozongodzo vachipepuswa but them never been dead before. What do you know about the dangerous war? Ukraine and Russia, let them know. Me boss in the trigger anytime you know. Saka kuno bigwa mtinimira auyu moto wakara uri kupfira ndichirova fire after fire mangoma chinaya kusvika varitaya kuno bigwa mtinimira auyu moto wakara uri kupfira ndichirova fire after fire mangoma chinaya kusvika chinzwa unzwa lunga ndanzwa vamwe vari kunyunyuta vari kurwadzikwa nechimuti chokabvuta vari kutuka Mujoma atipedza mafuta baba ana vachingopusha ona vari kukopa saka umwe wangu robatopa vaudzendirichirabva stopa nyangwe vakati nyomba this time takavabopa gore rinova nomanya ndikati star yobika mtinimira auyu moto wagara uri kupfira ndichirova fire after fire mangoma chinaya kusvika varitaya ndikati alitobika mtinimira auyu moto wagara uri kupfira tichirova fire after fire mangoma chinaya kusvika varitaya bosi Bingu kumatkoruf change ndatosvika panzvimbo farika koruf hapana ndovarova netsvimbo type inontaura kana ndisipo ndiripo vonyepera kuti ngoma riripo sepapapapapapo ndakachacha vaudze kuti vatondizama tonditadza chaira kundirimisa mutara nebadza sitandi Mujoma basa ndapedzisa mamba varwisane nevana chitindiri hwai manje ivo ihwayana vaja vari vashoma ava havana ukwana rega ndizvidure kuti havana ukwana nekuti nguva yekunyengerera yakadarika yekutenderera tichipanika vachitikompeya nevanhu vataidarika imbonzwa chingoma chandabika iwe kili session kili session Dance and music. Okay, so tell me, who takes it? Who breaks it? Fire. And then what we're going to do for Clash of the Titans, we're going to try to make a show happen, a live performance, and then you can see the underground artist. So that was Brooklyn from Norton versus Lodza, Mujoma. So